Mutungamiri wemene opposition munyika yeZimbabwe Dr. Nelson Chamisa unoziva kuti ndivanodikanwa nevanhu panguva ino. Tinoona kuti vonyorera macitizens emunyika yeZimbabwe tsamba muzara nhasi on a Sabbath day zvatinoona kuti Nelson Chamisa chido chiri kuchinja nyika achiri neagenda yake iyoyo kunyange ane maatax aanoreceiva kune vakomana vari muBelgium. Sabida mashoko anobuda taugwa naAlvin Nelson Chamisa tunobva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pahendo yake Nelson Chamisa mudanyura achiti the charge against Zimbabwe. Hear the word of the Lord, you Zimbabweans, because the Lord brings a charge against you who live in the land. There is no faithfulness, no love, no acknowledgement of God in the land. There is only cursing, lying and murder, killing, stealing and idolatry. You break all bonds and restraints with bloodshed upon bloodshed. Hosea 4:1-2. Zimbabwe must repent, be born again, and serve the Lord God Almighty. Blessed Sabbath, be of good cheer. I take God is in it. Nelson Chamisa. Tomashoko anouya atogwa naNelson Chamisa achinyorera vakomana vari munyika yeZimbabwe achivatsa kuti vanhu vanofanira kuripenda paunhu hwavo. Sezvamungoziva tsamba iyi sekuziva kwamuita Advocate Nelson Chamisa muchivaona sevamukomana weopposition ari kachiteteketera tsamba iyi kuna vakomana the regime achiti munofanira kuchinja unhu hwenyu. Achara mashoko ekuti lying, murder yataura achiti killing, all the bloodshed iri kuitika achieja vakomana kuchiti you must repent, you must be born again. Mashoko anotaurwa naAlvin Nelson Chamisa as the opposition figure achiudza vakomana kuti real change kuti ipinde munyika yeZimbabwe, all these guys they must repent. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Abvina kume section medu mudze mafunguro enyu, musaona subscribe or like, turn on the bell.